vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu. Inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so: mukoma, ndakati ndadzokera kumusha. This was after ndaspenda a lot of years ndiri muno muSouth Africa. Mukoma, unosvikawo pane imwe situation yekuti wega unoona kuti it is far much better kuti unge uchiromba. Chakaitika ndechekuti inini ndakauya kuno kuSouth Africa ndokubva ndazamawo kuti ndinge ndichishanda. Ndaishandawo sezvainge zvichiita vana vevamwe, but on my side chaibuda hapana. Yes, I want to admit kuti pandakatanga kuuya muno muSouth Africa ndakambonyengereka ndokubva ndatanga kutevererana nemadress ende ndainge ndichinyanyisa kufarira kudanana navo awa maSouth African, but still kunyangwe vanhu vakandiblema. Mari yacho yandainge ndichiwana yainge iri shomasa zvekuti vasikana vacho ava vandainge ndichidanana navo zviya zvekungoti munhu unenge uchingomutengerawo zviya zvimachingwa zvavo zvemuSouth Africa, zvimagudo, nekungovatengerawo zvinhu zvisina kana nebasa rese, zvekutoti 100 rand chaiyo munhu aitouya otoita sleep over newe. Asi dambudziko rangu hombe rainge riri pakuti mari yandainge ndichishandira yainge iri shomanana, and worst of all, kubasa kwacho kwandainge ndichishanda ndaisashanda from 1 to 31. Ndizviya zvekuti dzimwe nguva ndaikwanisa kushanda 2 weeks kana kushanda mwedzi wose, then after kana kuti 2 months ndipo paunobva wazodanwa zvekare apa pose apa unenge wakagara uchingodya kamari kaya kaya kaunenge wambozama kubhajeta. Ende ndainge ndava kutoziva kuti ndiwo masystem acho iwayo ekuti paya pandinenge ndisisina mari, murungu ndipo paizondifonera obva ati uya kubasa. Erendi nemari yechikafu ndaisaishaya, ende shungu dzangu mukoma, nekuda kwekutambudzika shungu dzangu ndainge ndava kungodzipedzera muvakadzi. Mukoma, ndakagara kuno ende kumusha ndaitoda kutoenda, but pane pamwe paya paunoona kuti even though ndikada kudzokera kumusha nenhamo yandakasiya iriko kumusha nemafambiro acho andakaita ndichiuya kuno kuJoni zvekubatanidza ko kana ndikagara ndadzokera futi kumusha ndisina kana sent anokwanisa kuzondipa mari yacho yekuti ndinge ndichizodzoka kuno kuJoni ndiani, because inini kuti ndinge ndichiuya kuno kuJoni ndainge ndakatoitawo zvekutokwereta mari kutobhadhara mari iyoyo. Mukoma, it was just a struggle. Mchinda wacho iyeye akandikweretesa mari akatosvika pakufa ndisitomborina kana kukwanisa kumudzosera mari yake. Mukoma, amai vangu vakazorwara, amai vangu vakatanga kurwara ndikangoti mushure mekunge ndava negore ndiri muSouth Africa, amai ndopa vakatanga kurwara. Ndakatanga ndichafonerawo kumba pano nepapo, ndaiti ndikawanawo kamari kandinenge ndawana, ende kazhinji mari yandaingokwanisa kungotumira kumusha it was around 50 60 ndainge ndisingatombokwanisa kubatanidza mari inosvika kuma $100 US. Amai vakarwara Mukoma, ndokubva zvazonzi ivo amai vainge vaine cancer, saka vaifanira kuti vange vachibva kumusha vachienda kunoonekwa neumwe doctor kuHarare. Mari yaidiwa ipapo Mukoma yainge iri mari yakawandisisa zvekuti kwekuti ndinge ndichiiwana mari iyi kwainge kusvitomborina. Mukoma, ndakazotomboignowa, ndakatongozviudza kuti panapa amai kana vachifa ngavafe zvavo, inini mari handina. Nenyadzi Mukoma nashe ndakasvika pakuchinja sim card rangu ndokubva ndatanga zvekare kurarama upenyu hwangu patsva, but ndaingospenda nguva dzangu zhinji ndichingopedzera stress ndaingospenda time dzangu zhinji ndichipedzera stress kumaSouth African awo andainge ndichidanana nawo, zvekuti ndakatombosvika pakukanganwa kuti inini ndinobva kuZim. This was after ndatanga kugara neumwewo mukadzi muSouth African ndichigara naye kumba kwevabereki vake. Takachovha Mukoma, I think kuti takachovha kuda gore nehafu tichingogara tiri tose, but yaingova marriage iya yehondo, because iye munhu aifarira kunwa doro, saka each and every Friday tainetsana. Iye achida kuenda kubhawa, achienda kubhawa kudaro anenge achida kundisiya nevana vake, saka ndakabva ndati hazviiti kuti iwewe each and every time unondisiya nevana vako. Apa kamwe kacho
kainge kachiri kadiki. We used to share the same bed with her. Ndikabva ndati azviite kuti unge uchindisiya nemwana wako uyu ane 2 years apa musikana futi mangwana unokwanisa kuzonditi inini maybe ndakabata mwana uyu chibharo sevanhu vaingogara vachingonetsana. Takaramba tichinetsana kuzosvika ndichizotiza mulocation muyamya ndokubva ndazotanga kugara zvangu somewhere else. But munhu aiva neviolence wekuti aingoti kana akandifunga obva angonditevera, akandionawo ndiine wandinenge ndiinaye obva adzinga musikana uya wandinenge ndiinaye. But zvose izvi mukoma ndakazviita nekuda kwemastress, and I hope kuti vedare renyu vachakwanisawo kundi-understanda kuti dzimwe nguva unokwanisa kusvika pasituation yekuti urombo hwako unozotongozviudza kuti zvakangofanana. Apa kumusha vanhu vainge vachingonditsvaga. Kapane umwe muzukuru uyo akazonditsvaka paFacebook ndokubva ati sekuru ko muchiri vapenyu isu taitofungidzira kuti makafa. Ndikabva ndati kana muzukuru inini ndichiri mupenyu muzukuru. Ndokubva tazotanga futi kutaura paWhatsApp. Akabva azonditumidzira mapictures aamai vangu. Ndakati ndatumidzirwa mapictures aya moyo wangu wakarwadza mukoma, because maondero ainge akaita amai vangu panguva yacho iyoyo. Amai vainge vachigara kumba kwehanzvadzi yavo sekuru. Ndokubva muzukuru aenda kuya akabva anotora mapictures ndokubva azonditumidzira. Ndikabva ndati rekedzai ndinge ndichimbodzokera kumba. Ndakangodzokera kumba mukoma ndichingofamba kudai ndisina kana chandainge ndiinacho. Apo ndainge ndaspenda makore akawanda. Amai vangu vakati vachindiona kana vega vakatanga kuchururuka misodzi vachiyeredza misodzi nekuda kwekuti vainge vaona kuti mwana wavo uko kujoni kwaainge akaenda painge pasina chaainge akwanisa kudzoka akabata kana green bar zvaro resipo mukoma. Ndakangoendawo ndichingoti ndava kuenda kunoonekedzana naamai vangu, because pamapictures kana muzukuru akandiudza kuti varwara, kenza iyi yavarwadza. Ndakazoti ndadzokera kumusha mukoma ndokubva ndazotorana naamai, because gogo nasekuru vaingoramba vachingopopota. Ndikaona kuti izvi ndo zvainge zvichitokonzeresa zvikare kuti amai vangu vange vachitowedzera kurwara. Ndakatora amai ndokubva tazodzokera zvedu kumba. Ndikabva ndazongotanga hangu kungovakiridza zvikare pamba. And life mukoma, it was very hard. Ndaizama kuhasela nepose pandainge ndichigona napo, but it was just hard. Ndokubva ndazowana, ndakati ndawana ndokubva ndazosiya mudzimai wangu akagara pamusha naamai. Inini ndokubva ndazopindawo mudhorobha ndikabva ndatanga kuhasela. Ndichinotanga kuhasela mukoma ndainge ndichingoshandawo ndichingonopindawo mudhorobha. Ndaishanda pane imwe nzvimbo apo pairenga motikari dzemushikashika, ndichiita zviya zvekudanidzirawo motikari dzemushikashika. But life was hard. Kuti nditoti ndaita mari, dzimwe nguva ndaikwanisa kutodzokera kumba ndakabata $2 kana kuti $3. Waingova upenyu huya hwekutongoita kiya mukoma. Mukuzonofamba manje zvakazoitika ndezvekuti pane umwe musi pandakafamba neumwe muchinda ainge aine chitoyota wish chake. At that time ndainge ndava kudzidzirawo kudriva motikari, saka ndainge ndichifamba naye. Takati tichifamba kudaro pane pamwe patakazombomira vabereki vachiti vainge vachida kurasa mvura, because iyi yainge iri long distance. Inini mukoma ndakabva ndazosvotora chimwe chikwama cheumwe mudhara, because mudhara uyu akati achinoburuka. Ndakacheuka kudai ndokubva ndaona kuti chikwama chake chainge chakarembera. Ndokubva ndachisvotora chikwama chiya. Saka Toyota Wish iyi padashboard payo pane pamwe pandaiziva kuti kana ukavhura zvine simba then waitokwanisa kutohwandisa something zvekuti hakuna anokwanisa kuzotomboona kuti pane chawahwandisa. Ndakangoti ndichingonosvotora muchinda wanguwo iyo ainge atori busy zvake achicheka matai akamera panze pemotikari. Ndokubva ndatongovhura paya painge pakatsemuka padashboard ndokubva ndatongoisa chikwama chiya. Mudhara uya akati chikwama changu akachitsvaka mukoma kusvika mudhara uya akabva atanga kutsvaka chikwama chake kutoti chikwama haana kana kumbogara achiwana. Inini ndainge ndatochihwandisa. Then later on takazoti tasvika kuya kwatainge tichienda ndokubva ndazotora chikwama chiya. Kana uyu bhururu wangu handina kana kutombogara ndamuratidza kuti ndini ndainge ndatsabvura chikwama chiya. Ndakazodzokera kukarumu kangu ndokubva ndazonoverenga mari iyaya mukoma. Ndakati ndichinonoverenga mari iyaya ndokubva ndaona kuti muchikwama umu mainge muine $350. Ndakabva ndatokwira
ndakabva ndatokwira same time ndichitodzokera kumba ndokubva ndatotorana naamai vangu tikabva tazomboenda kumaprivate. Takazoti tichibva kudhorobha tichidzokera kumusha tainge titori mubhazi. Inini ndainge ndakagara naamai vangu nemudzimai wangu pasame seat, asi ndakabva ndazoona kuti pakati painge pasisina kugara mudzimai wangu, painge pagara umwe mudhara uyu ainge ari wechichawa. Akabva ati ndiri kukupa 2 days kuti unge uchidzoka nechikwama ichi, ende akabva anditi ndichakupa madirections ekumba kwangu, kana ukaramba uchafa. Mukomana ashi takazoti tasvika kumusha vanhu vose vainge vatoburuka. Inini namuchembere nemudzimai wangu tainge tatokrosa tara. Then windi ndipo paakabva azondirovera mheterwa. Bus conductor uya akabva ati iwewe shamwari wandiratidza here tiketi rako rebhazi? Ndikabva ndati ndakurakidza 1. Akabva ati kana uya undirakidze. Mukomana ashi iye akatotanga kutofambawo achiuya uko kwandainge ndiri neniwo ndichitokrosawo tara zvekuti takatongonosangana pakati peroad. Mukoma ndakati ndichinomutambidza tiketi ndokubva ndashaya tiketi ndikarishaya. Akabva ati iri tiketi rako iri. Saka nguva dzose idzi ndainge ndiri busy ndichitsvaka tiketi rerya musamba dzangu, asi ndakazoti ndichinosimudza face yangu kudai ndakazoti ndichinotarisana naye murume uyu ndokubva ndazoona kuti chiso chake chainge chatochinja. Ndakaona kuti ainge atongova mudhara uya uyo wandainge ndamboona zvekare mubhazi, mudhara uya muchawa. Akabva ati zvandakuudza nditi wazvinzwa, uya kumba kwangu kana usingade kufa, uya nechikwama ichocho. Ndikabva ndati mari yacho ndakaishandisa, amai vangu vari kurwara, mari yose ndakaishandisa, ende kwekuti ndinge ndichiwana mari iyi handina. Mudhara uya akabva angoti ndati uya nechikwama changu chete. Mukomana achi apa chikwama ichi ndainge ndakachisiya kudhorobha uko kwandainge ndichigara. Ndakangoti ndasvika kumba mukoma ndokubva ndatooneka, ndikabva ndanyepa kuti pane mamwe madhiri angu andaifanira kuti ndinge ndichienda kunotsikisa. Ati ndichinosvika kudhorobha mukoma ndakabva ndazosangana naye mudhara uyu. Akabva ati ndichakumirira panze pegeti enda unotora chikwama. Mukoma ndakapinda ndokubva ndazonotora chikwama chiya. Mudhara uyu inini ndaitofungidzira kuti munhu wose ainge achimuona, asi ndakazoti ndiri munzira ndichifamba ndakazodhumana nemamwe machinda angu. Iye mudhara uyu ndaitofamba naye ndokubva ndatointrodusa mudhara uya kumachinda awo andainge ndichiwirirana nawo. Ndikati uyu mudhara wangu uyu pane kwatiri kumboenda, saka nhasi kubhesi handikwanise kusvika. Vakaita kugara pasi vose vachiita kuseka, vakabva vati akomana dombo rakashata. Ivo vaitofungidzira kuti ndainge ndava kutorova madrugs because ndainge ndichitongo introdusa zvangu mhepo, someone who was invisible. Vakangofungidzira kuti ndainge ndakatotungwa nemadrugs, but inini ndainge ndichitoona zvose zvainge zvichiitika. Nemudhara uya takafamba mukoma, takafamba for about 6 straight hours non-stop, but handina kana kumboneta kana kuita sei. Ndakazoti ndazosvika kumba kwake mudhara uyu ndipo pandakazoona makumbo angu kuti ainge azvimba. Mukoma takati tasvika pamba pake mudhara uyu atori neimba yakatonaka ende iye anoita zveun'anga. Takati tasvika pamba pake then mumvuri wake mudhara uyu ndopa wakabva wazodisappear. Ndakasvika paya mukoma ndokubva ndapfugama pamberi pavo sekuru vaya ndikabva ndati ndainge ndichikumbira ruregerero because inini ndichizosvika pakuba mari iyi inhau yekuti amai vangu vainge vanyanyisa kurwara. Mukoma nashi ndakabva ndatanga kurohwa ndirimo mudare imomo. Ndakarohwa nevarume avo vaanoshanda navo mudare make, vaindirova nemiswe yemvuu. Vakazoti manje vandirova ndainge ndangoti rapata ndakarara pasi apa ropa rainge richingobuda kumusana uku. Then mudhara uya ndopa akabva azoti mudhara uya akabva azoti iyi ndiyo yainge iri first punishment yangu, kwainge kuine imwe punishment yainge ichiri kuuya. Mudhara uyu akabva ati handiti wakashandisa mari iyi yawakawana muchikwama ichi kuti unge uchirapa amai vako. Zvino zvandava kuita ndezvekuti iwewe ndava kukutorera amai vako. Iwewe wakandibira mari yangu, kundibira kwawakandiitira mari yangu ndo kunditengesera kwawakandiitira amai vako. Amai vako uchinosvika kumusha uchingonotarisana navo amai vako vachafa.
Mudhara uyu akati apedza kutaura neni ndokubva azondidzinga mudhare, akabva azondipa mari akati $20 iyi ndo yauchashandisa kuti unge uchidzokera kumusha uende unoona amai vako, ende once waona amai vako vachabva vazofa, ndo mubayiro wako iwoyo wekundibira mari yangu. Ndokubva ndazodzingwa mudhare muya. Ndakatanga kufamba mukoma, ndokubva ndati mukombe, ndikabva ndazodzokera kuya kwandainge ndichigara. Ndakamborwara mukoma kwemazuva, makumbo angu ainge akazvimba kana kumuka, ndainge ndisingakwanisi kumuka. Usiku so ndaitoti paya pandinenge ndabatirwa nehope, ndaitoona mumba muchitopinda tumwe tuvanhu twainge turi tudiki twakawanda, twakaita mhomo mukoma, twaitopinda totanga kubika, tuchitamba, tuchiita sei. Pandakazorikavha manje ndikabva ndati rekedzai ndinge ndichienda kumba. Komanashi ndakati ndazomuka ndikabva ndati rekedzai ndinge ndichienda kumba, but ndakati handikamboende kumba because ndakaudzwa kuti kana ndikangogara ndaenda kumba zvinoreva kuti amai vangu vanobva vazofa. Kubva ipapo kuzonosvika amai vangu vachifa mukoma, ndakaspenda about 7 months ndisingadzokere kumusha, ndingorimo mudhorobha ndisingatauri nemudzimai wangu. Mudhara uya one day akazoapia kwandiri ende akangoita kungopenya semapenyero aya anoita mheni. Musi wacho iwoyo kwainge kuchitonaya, wainge uri usiku. Ndakangokaruka mukoma ndabuda panze. Kuti ndakabuda sei panze handitombozivi, ndakangoti ndabuda panze so ndokubva ndatoita zvekuvhunduka because ndainge ndatotota ndichinaiwa nemvura. Mheni ndopa yakabva yazongopenya, yakapenya mukoma nashi. Then ndikabva ndazoona mudhara uya amira kumberi kwangu akati, ko wai usiri kuda kuenda kumusha? Ndikabva ndati handisisina mari. Akabva ati dzokera mumba mako, mari yekuti unge uchikwira uchienda kumusha uchaiwana. Ndakazoti ndadzokera mumba mukoma, apa pose apa door rainge rakavharika, ndokubva ndazoona kuti pambedha $20 yainge iripo. Ndikabva ndazomukira makuseni ndichienda kumusha mukoma. Ndiri mubhazi kudaro ndainge ndichingoyeredza misodzi because ndaiziva kuti ndichingonosanganidzana maziso angu naamai vangu ndo painge pachazogumira upenyu hwavo. Ndakati ndasvika kumba ndakambotenderera ndichatenderera, asi ndaingomuona mudhara uyu achiti uri kundidhileya kuzosvika ndichizosvika pamba. Ndakati ndichitosvika pamba, amai vangu even though vainge vachirwara but ndakavaona amai vangu vachita kunanaira vakazendama nemadziro, vakati mwanangu wauya, ndafara wauya mwanangu. Usiku hwacho ihwohwo amai ndopa vakabva vazoshayika. Secret iyi mukoma handina kana wandakamboiudza secret iyi. Vanhu vanongoti amai vakafa nekuda kwekuti vainge vanyanyisa kurwara nekenza, but inini ndini ndakazokonzeresa kuti amai vange vachizokasika kufa. Hey vidare, ndo first voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna mukoma vedu. Mukoma vedu vakabva vazoti ivo mukoma nashi after amai vangu vashayika ndakamboita kunge munhu ainge arasika njikere. Mudzimai wangu ndokubva azonditiza because ndainge ndava kutongoti ndichifamba ndinenge ndichingotaura ndiri ndega. Ndakazoti ndati kufunga, ndakafamba netsoka ndichibva kumusha. Ndakaita 2 weeks ndichifamba mukoma kuzosvika ndazonosvika pamba pake mudhara uyu. Ndakagara pagedhi rake mudhara uyu kuzosvika achizondidana mudare rake, akandibvunza kuti ndainge ndichitsvakei pamba pake. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichidawo masimba, ndainge ndichidawo chikwama chakaita sechikwama icho chandakanhonga, chikwama chaainge achiti ndakamubira. Mudhara uyu akabva andiseka, akabva ati zvinhu izvi zvandainge ndichida zvine mhiko dzaizoparadza upenyu hwangu, but ndakati upenyu hwangu wainge watoparara. Mudzimai handichina, amai handichina. Ndo pandakabva ndazopiwa mushonga wandinoshandisa. Kushandisa kwandinoita mushonga uyu mukoma, ndinofanira kuti ndinge ndichirara nevanhukadzi, ende iwo mushonga wacho ndiwo unosarudza, ende unonyanyisa kusarudza vanhukadzi vaya vekuti vanenge vakaroorwa. Pakunosangana navo vakadzi ava, pane zvandinotora pavari vakadzi ava, ndiko kuita mari kwandinoita. Asi ndakapiwa chipimo.
ndakaudzwa namba yevanhukadzi avo vandinofanira kuti ndinge ndichizorara navo. Kana ndadarikidza chipimo ichocho ndipo pandichazofa. Vedare ndo second voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna mukoma vedu. Ndakavabvunza kuti saka makanzi munofanira kurara nevakadzi vangani? Vakaramba kutaura mukoma, vakati handikwanisi kukuudzai mukoma Nasha, but namba iyoyo ndakanzi handikwanisi kuidarikidza namba iyoyo. Ndikabva ndavati saka zvinoita here kuti mumbotora nguva yakati rebei muchingodanana nemunhu 1? Mukoma makabva vati iyo sikarudzi yangu ndiyo iri connected kumushonga uyu. Kana ikangogara yatanga kusema mukadzi uyo wandinenge ndashandisa, kana nguva yake yekushandiswa neni yakwana, then ndinofanira kuti ndinge ndichizoita move on. Zvakangoma hazvo veduwe.